Sezviri kungozikanwa nenyika yose kuti VP Constantino Chiwenga panguva ino vangwara ende havachangodyi pese pese, havachangofambi pese pese, havachangoinvolvwi kune zvese zvese. Panguva ino tinoona kuti VP Constantino Chiwenga's wife Mini anoita post pamusoro pe The Nando's guy akava-invita aiwa kuti vanoenjoya Nando's. Panguva ino toona kuti the ruling party ZANU-PF vana Killer Zivu vona kutora opportunity yekuda kusanganawo naVP Constantino Chiwenga sezvakaitwa neThe Nando's guy. Vanhu ava kubuda vachiti aiwa this is an attempt to poison the VP. Sera mashoko abuda panguva ino remember subscribe or like out on the bell icon. Tipinda paendo yamini Baloi VP's wife anobuda achiposta mapictures amuri kuona kubuda nyara achiti so finally we hosted The Nando's guy Edwin Briscoe Chisango and his lovely wife last Sunday. True to his word, he brought the money he promised. He budgeted for our Nando's. Akazoramba hake kuti awedzere up to $50 as some of you suggested, but we were happy kani. He even narrated how some of you insulted him, saying, "Washape kupengera here." Some even threatened him, citing security reasons. He had to temporarily block his account, but here we are. Ndomashoko anobuda toka panapa naMini. Panguva ino atona kuti aiwa they managed to host this Nando's guy. Panguva ino toona kuti some of the people aiwa vaimbova ma-security reasons but they decided. But panguva ino kwakuchizoonekwa zvigananda zvakaita sana Killer Zivu vakuinvaita VP Constantino Chiwenga of a one-on-one talk. Vanhu vosimuka zvakanyanya vachiti aiwa general ngavasatomboedzesera zvavo, these guys havatombokufariri zvedu, havatofari kana chikuonai muchifamba so aiwa makagwinya, havatombo zvakanaka. Mashoko anobuda panguva ine anonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga and wife aiwa they enjoyed the company Edwin Chisango. Pinda comment section medu zafunguro enyu matudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, hit on the bell.